vakomana vemafidhi dynasty aiwa tinoti vakomana namajarajaro zouya achiexposa aiwa the plan kana kuti deal rasotiwa nevakomana achiona kuti mamps ecitizen coalition for change anozikanwa panguva inoi kuti ndo vatengesi vari kuonekwa kuti ndo vari kuwirirana nethe regime kuti vaextende term yemutungamiri wenyika voya panapa namajarajaro vachifumura aiwa mapromises nemapledges aitiwa anoonekwa kunzi vakomana aiwa vatengesi vopiwa mazakwatira emari kuti vabvume this plan nekuri executor. Sanapinda mashoko amudanyikwa pana vanobva subscribe like turn the bell icon. Timda pahendo yemajarajaro samudanyira chiti number 1 the Mafidi dynasty is pledged to pay opposition MPs $50,000 each to support Idi Mnangagwa's bid to stay in power beyond the 2023. They were told if they beg the postponement of elections in 2028, the longer they will stay in parliament as MPs. Tomashoko tukuna ruto vapana mana majarajaro samuza kuti aiwa ndo vakomana vamuza kuti vanenge vane access information kumusoro vachiti aiwa vakomana vaupromisiwa kunzi aiwa the more yavanongobheka kuti vakomana vemafidhi dynasty varambe in power ndo the more yanorambawo varimo muparliament chiona vachiplejerwa $50,000 atoona kuti aiwa macitizens anotomboshuva kuti mari inobvepi vachiona kuti the government ichifaila nyangwe nekupa macitizens mabasic commodities nemabasic needs. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi chataona kuti aiwa vagari venyika yeZimbabwe panguva inoi vachizoneta nenhau iyi. Tudze mafunguro enyu pina comment section medu, subscribe or like, sit down on the bell icon.